Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma, iniwo chandainge ndichida macustomers wo akawanda. Sezvamunoziva kuti mazuva ano tawandisa mavhenda muHarare mutauni umu, saka ndakangoudzwawo neumwe wanguwo wehukama, but he is more like a friend, tinongoyera mutupo umwe chete. Akabva andiudza kuti iye ainge aine mushonga uyo waakapiwa nevamwe madzibaba. Ndikamubvunza kuti ainge akapiwa mushonga namadzibaba sei, akabva achizondiudza kuti vana madzibaba vakawanda ivo vava kutongoitawo zvekurombera izvozvo zvechiprofita nekuti zvawandirwa, saka vakazomubudirawo pachena madzibaba vacho ivavo kuti vainge vakaromba. Saka ndakazoendawo kwavari ndikabva ndachizoromba, but I am tired mukoma, ndinorara usiku hwose, ndinenge ndichitsvaira musango uye zvekare ndimo mandinorara musango imomo. Let me confess to you mukoma, zvakangooma, handidi kukunyeperai. Zita rangu muchanditi Shelton, uye zvekare basa rangu randinoita nderekutengesa maselphone charger, maearbuds nezvakangosiyana siyana. Zvekare ndaimboita zvekutengesa mafoni zvekare. Saka originally ndinobva kuSt Mary's kuchitungwiza, but ndinoshanda muHarare muCBD. Tinenge tichidanidzira zvedu isu vakomana tichitsvaka mari. Saka dambudziko rainge riripo nderekuti dzimwe nguva zvinhu zvaimbooma zvekuti waishaya kana mari yebhazi yekuti unge uchidzokera zvako kumba. Apa panenge paine mari yebhazi iyoyo ndipo futi panenge paine kaprofit. Kana kuri kunzi ukazoda kupindira mune mari yekuhodha, zvinoreva kutoti unenge watobroka. Saka ndaiona bhururu wangu uyu achibata macustomers. Pane mumwe musi apo paakambotengesa mafoni 20 in one day, akaita profit mukoma. Apa ndichiti akatengesa mafoni 20 in one day, aingoti pakasvika munhu obva ati ari kutsvaka foni, obva atoenda onohasela foni yaanenge asina kumbobhadharira mari, ongorovawo kana kamarkup ke$30 US. Musi wacho iwoyo akaita mari yakawanda. Saka ndakabva ndachizotaura naye, akabva achizondiudza kuti ainge aine zvaainge akapiwa nevamwe madzibaba. Ndakazoenda kwavari madzibaba vaya. Saka ndaendako kuna madzibaba, vakabva vati mari yavainge vachida yainge iri $2. Ndakavapa $2, vakabva vati vainge vasingakwanisi kuigamuchira mari yacho iyoyo. So ndakabva ndachizoenda ndikanoisiya mugomo. Vakanditi tsvaka gomo, kana waendako kugomo ikoko unotenga 2 liters yemazowe, wobva wati 1 kg yesalt, uye zvekare unoundura huku. Then kana waundura huku unoenda unoisiya zvekare mugomo, wobva wachizoisa ne$2 pamusoro. Ndakabva ndachizoenda ndikaita saizvozvo mukomana chindokubva ndachizodzoka. Asi pandainge ndichidzoka ndakasangana neumwe mukadzi uyu ainge ari muchemberi, ari wechikuru. Apa ainge aine mazirasta. Ndakangosangana naye musango, sezvo ndainge ndakaudzwa kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichitaura kana nemunhu kuzosvika ndasvika kumba, uye zvekare ndaita bonde nemudzimai wangu. Handina kana kutaura nemunhu. Ndakazodzokera kumba, vaindimhoresa musi iwoyo, vaindimhoresa ndisingapinduri. Vamwe vakatoshamisika kuti ko Shelton chii chiri kuitika kwauri. Ndakangosvika nekupinda mumba, mudzimai wangu ainge ari kumazuva ake panguva yacho iyoyo. Akati akatanga musi wacho iwoyo mushure mekunge ndabva kunoromba. Saka ndakangorara naye ndisati ndafonera madzibaba vaya. Saka madzibaba mushure mekunge zvinhu zvangu zvazotanga kudhakwa, ndopa vakatanga kuronda gwara. Vachironda dare ndopa ndakabva ndachizovaudza kuti mudzimai wangu ndakasvika ari kumazuva ake. Zvino sezvo vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara naye nekukasika, vakangoti wakakanganisa muzukuru, asi zvinogadzirisika. Saka zvinhu zvakagadzirwa mukomanachi, asi dambudziko riripo nderekuti ndinopinda toners 8 am kunosvika na5 pm. Then kana ndasvika komba ndinongosiya chimumvuri changu. Mudzimai wangu anenge achiona mumvuri achifungidzira kuti ndini murume wake, ndinenge ndichiri naye, but ndinenge ndatobuda nechekare, ndinenge ndatoenda kunotsvaira. Ndinoita usiku hwose mukoma ndichitsvaira
ende ndichitsvaira kudaro kunenge kuine makudo awo anenge akandirinda. Ndakamboti nerimwe zuva ndikati ndoda kumboona kuti makudo awa anoita sei. Ndakati ndava kutanga kufamba kuti ndinge ndichidzokera kumba, ndaiona makudo aya akamira kumberi kwangu. Ndokubva hwandi racho razotaura neni rikati dzokera unoita basa rako. Saka ndozviri kuitika izvi kwandiri. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Madzibaba ivo vakati mishonga wavo sezvo iri mishonga yavanoita zvekungonotengawo yakagadzirwa nechekare kuMozambique, vakati kana vakazodzokera kuMozambique vachazondiudza kuti vanenge vaudzwa kuti kudii. But vaenda kuMozambique handizivi kuti kangani, vanongoti kwandiri kana kuri kunzi ndikazoudzwa chandinenge ndaudzwa then ndichazokuzivisa, but hapana. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Hanzi ndinoita usiku hwose ndinenge ndichingotsvaira ndiri musango, vakarombera chivhenda. Zvakangooma. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nganzi makadi zvenyu mukoma, drezi chairo randakambokumbirwa nefriend yangu ndo randakazoshandisa ndikaenda naro kung'anga kwava kutomugadzira. Akatangawo kahe saluni kake muno muPretoria. Tikatomuseka tikati munhu uyu haana kana mapepa ekugara muno mumujoni, but ava kuda kutanga kurana business, achasungwa akatorerwa zvose. But mukoma chokwadi chainge chiripo ndechekuti ndainge ndichimunzwira godo, ndakaona sekunge ainge andikunda kuronga, because vakadzi vazhinji avo vatainge tichita zvekuruka navo musoro mustreet imomo randainge ndichishandira makarimo muPretoria, vazhinji vacho vakatobuda nemumaoko angu, ndini ndaitovadzidzisa. Vazhinji vaitoti koimi nechipo chamuinacho munodii kutanga zvesaluni, but ndaiona sekunge zvesaluni zvakasara kutanga kumbotsvaka macustomers apa maybe saluni yako inenge iri upstairs. Saka ndaiona kunge mustreet ndo mainge mutoribo. So mushure mekunge atanga kasaluni kake ikako ndaingomudzikisira ende zvinhu zvakatombooma, ndipo apo paakazongoita breakthrough kuburikidzawo nevamwe amai vekuchechi. Mai ava vainge vachigarawo kumasuburbs, vakabva vachizoti shamwari dzavo dzimwe dzainge dziri dzemuno muSouth Africa dzainge dzichinetsekana dzichida vanhu vanenge vachidziruka musoro, zvekare maeyelash nemaNails. Akabva achizonzi anokwanisa here kuzopota achiita mahouse calls. Saka iyewo mistake yaakaita ndeyekuti akatomboenda neni kumahouse call kuya. Ndakaboyekana, because mari yaakapiwa mukoma nemari yaakazondipa, mari yacho yainge isingaenderani. Nandina kuda kuverengawo zvakawanda kuti iye ainge ava kutorana business, saka aitogara acalculata kuti marentals nei kunyangwe aiti akaenda akanoruka munhu opiwa 500, iye aisaverenga kuti ndapiwa 500, aitanga aita macalculations ake ose, transport nei nezvakasiyana. Saka ndakangotanga kungomunyeya ndokubva tachizonetsana. Nerimwe zuva ndakaenda kusaluni kwake, akatondifonera akati ndinokumbirawo kuti munditengerewo kakota drink. Ndakaenda ndikanomutengera appetizer juice riya kuShoprite. Ndakanyatsokuti munhu uyu ava kuda kuzviona sekunge ane mari. Apa tainge tichangobva mukunetsana hongu, tainge tava kuita sekunge vanhu vanowirirana, sezvo tiri vanhu vainge vakatanga kuwirirana kudhara tikambopinda madhiri tiri tose. Saka ndakaona sekunge ainge achitondivhairira. Ndakatenga ndokubva ndachizoenda kusaluni kwake. Asi ndakati ndiri munzira ndakapinda nepane chimwe chishopu. Ndaigara ndichingopadarika pashopu ipapo, ende ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti nerimwe ramazuva ndinokwanisa kuzopindamo muchishopu ichocho. Chainge chiri chishopu cheimwe n'anga. Ndakati ndapinda muya, magogo vaya vakabva vachizotanga kundiudza kuti ndainge ndiine munhu wandainge ndichida kukuvadza, ende munhu iyeye vaikwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichimukuvadza munhu wacho. Ndakafara, hatina kumbotaura zvakawanda, ndakavaudza kuti ndiri kudzoka magogo. So vakazondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita plani yekuti ndinotora kana chipfeko chake
kana kuti kana ndisingakwanisi kutora chipfeko chake kana tichimbopfekedzana, then pandinozotora hembe yangu ndinobva ndachizongoitora ndoenda nayo kwavari vachida netsvina nedikita racho rinenge rakabva pamuviri wake. Ndikati ipapo mauya zvakanaka. Saka taigara tichingoenda kumapati, nguva zhinji taikwanisa kuenda kuma all-white chakati party. Saka ndiri munhu wekuti ndine hembe plus mucheno ndinouziva. Dzimwe nguva taitoendako takapfeka hembe dzangu, ndakapfeka dzangu, iyewo akapfekawo hembe dzangu kubva kubhutsu chaiko mukoma. So nerimwe zuva takabva tachizoenda kune kamwe kabrai, ndokubva ndachizomuti anga achipfeka rimwe dress rangu. Ipapo ndakatomisa under pressure kuti anga achipfeka dress iroro, even though ainge aine dress rimwe ainge riri repurple, because tainge takati macolors acho it was supposed to be purple. Takabva tachizoenda kuya, iyewo ainge akapfeka dress rangu. Ndokubva tachizoti mangwana acho makuseni akabva achizoti ainge achida kuenda kumba kwake kuti ange achinowacha. Ndikati it is fine. Akabva achizoenda kumba kwake, ainge ari makuseni emusi weSunday. Then ndokubva ndachizotora dress riya. Mushure mekunge ndatora dress riya mukomanashi, ndakabva ndachizoenda naro uri musi weMonday kushop kwagogo vaya. Vakafara chaizvo, vakati ya wakangwara wena mwaninyana. Ndikati shuwa here? Vakanditi vakabva vachizotanga kundigadzirira, vakandigadzirira mishonga, vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichizonomwaya mishonga iyoyo ipapo pavainge vachazosara nedress rangu. So ndaiti makuseni paya apo kana tichibva kumba, kunyange zvikanzi anenge andisiya kulocation, ndaitodarika nekusaluni kwake ndichita sekunge ndinenge ndichida kungonzwawo kuti zviri sei. Saka ndaiti ndichitotaura naye paya, ndaibva ndachizototanga kutomwaya mishonga asingazvioni. Ende dzimwe nguva zvandainge ndoita, ndaiti paya kana tava kuda kuita lunch, ndaitenga drink ndobva ndarivhura. Ndaingotenga kana 2 liters, ndobva ndavhura drink riya, ndobva ndamwaya mudrinki iroro mushonga wandainge ndakapiwa nagogo vaya vemuno muSouth Africa. Ndobva ndaenda. Saka ivo vainge vakandiudza kuti haumbofi wakakukuvadza mushonga iwoyo. Saka ndaingoti ndichingosvika ndobva ndatotora tuma party cups, tuya tuma plastic cups, ndobva ndatodira zvangu drink ndomudirirawo, kuitira kuti iye asazozviona kuti drink rinenge ragara rakavhurwa nechekare. Akazoti otanga kubroka musikana, ende zvakangoitika sefani. Zvakaitika kwaari mukomanashi ndezvekudai akatanga kudanana nevarume vemuno muSouth Africa, agoti otanga kudyiwa nezvevakomana zvemuno muSouth Africa, zvekare nevamwewo vekumusha. Iye ainge otoita sekunge ndiye murume murelationship yoga iyo yaanenge apindana nayo. Aibva atotanga kutodhiza, murume achidanana nevarume vevanhu nevamwe vekuti waitoona kutoti havasi veklasi yake. Zvinhu zvakatombofaya. Akabva mulocation akatanga kugara kumaSuburb, but hakuna kwazvakazoenda. Ndainge ndakaita kumubata kuti dzvi. Ndakazobvunzwa nagogo vaya vakanditi zvino wava kuda kuti ndinge ndichiita sei. Ndakavaudza kuti ndainge ndichida kumuparadzira life yake. Vakanditi okay, it's fine. Takabva tachizotora dress riya ndikaripisa mukomanashi, ndakaripisiramo mushopu mavo, ndichitaura zvakaipa zvose zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizoona zvichiitika muupenyu hwake. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, iniwo basa rangu randinoita ndere kutengesa muviri wangu. Saka ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichizodanana nemunhu anonamata. Apa pose mukoma ndaingoita hangu basa iroro rekutengesa muviri wangu, zvose zvainge zviripo. Saka ndine murume uyo wandakazosangana naye, it was last month. Ndakasangana naye ndiri parengi, ndainge ndichida kuenda kubudiriro. Saka murume uyu paakatanga kutaura neni ndakatombomuignore, asi ndakazongoramba ndotaurawo naye because I was interested maari, ndokubva tatotanga a relationship. Saka ndine kamwe kajitambo ako kandakapiwa kered kandakanzi ndinopota ndichikapfeka ikako pose apo pandinenge ndichida kutanga kusangana pabonde nemurume uyo wandinenge ndichangobva mukutanga kufambidzana naye.
Saka ipapo ndakati ndaenda kumba kwake, mukomanashi takatoita romance, tichaita romance, asi ndakatadza kurikurura. Kana iye aiti kana oda kundikurura aishaya simba. Takazongogumisidzira tazongoita bonde tose, but takariisa pasaiti. Ndakazoti ndadzokera kumba ndakarota hope, ndakarota umwe mukadzi ainge akatsamwa achita sekunge anopenga achiti, wakakanganisa mhiko kaiwe, wakakanganisa mhiko dzako, ameno zvako. Saka ndakabva ndachizofonerwa naamai kumusha, vakandiudza kuti mwana ainge asinganzwi zvakanaka. Apa ndanga ndisina kana sendi. Ndakabva ndachizomufonera murume uya ndikamuudza kuti ndainge ndichitsvaka mari, akati ainge achikwanisa kundipa mari. Kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichizonosangana. Ndakati ndiri munzira kuenda kunomuona, akabva achizondifonera akandiudza kuti ainge aita accident. Ndichingodropa call mukomanashi, kombi iyo yandainge ndiri mairi yakapotsa yaita head on nerimwe track. Ndikanzwa voice rakati, buruka otherwise uchaurayisa vanhu vose avo vari mukombi mahara, kwava kutoburuka. Ndakati ndichida kuhaika, umwe murume kwava kumisa motikari yake ainge andichiva, akangonditarisa akati zvimwe zvinongoda kungokunda muedzo vahanzvadzi, very sorry, handikushorei asi ndashora zviri mauri. Ndokubva atosimudza motikari yake kwava kuenda. Saka ndakazoshaya mari nekuti mwana wangu anga achiendeswa kuchipatara akatoshayika. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndakakanganisa mhiko. Mukukanganisa mhiko kwandakaita ndakabhadhara neropa remwana wangu. Ndinorwadziwa mukoma. Iroro jitambo randiri kukuudzai nezvaro ndikaripfeka, kana ane zvake murume wandinenge ndichida kungotaura zita rake anototanga kutotaura neni, asi ndakanzi pane zvose zvandinoita handifaniri kuti ndinge ndichifambidzana nemurume anenge achinamata. Uyuwo ndaisatozviziva kuti even though ainge achiita zvekukecha but anoita zvekunamata. Naizviriko here kuti munhu akaita semurume iyeye uyo wandakafambidzana naye angatonzi munhu anonamata zvekuti minamato yake inotonzwikwawo naMwari? Is it possible kuti munhu anoita zvemahure apa achinamata zvokurevesa? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndine chipfeko changu chemukati chered. Chipfeko ichocho kana ndikachipfeka, wose uyo wandinenge ndichinzwa kuda anoita wangu. Hey, zvakangoma. Let us try to speak with her in the comment section.